Youth League vows to defend Zig. Azvinakumira zvakanaka. Muri Zimbabwe pane nyaya yatanga kunetsa paZimbabwe iko zvine zvipi. Ma youth ezanu PF munomaziva. Zvinhu zvavo maitire avanongozviita kubva kudhara. So panapa nhasi pane nyaya iri kunetsa yekunzi Zig vanhu vari kuita zvese zvese naro ma streets. So Youth League iri kuti ida kumbo defender Zig. I don't know how because inini chandinoziva mari inosimbiswa ne production nezvinhu zvine zvichitwa munyika. Manufacturing muri kugadzira chimu nei muri kuita sei mari chito simba yakadaro but pana pa vari kutodedzera kuti regedza timboisimbisa ameno pamwe vachavhura ma companies pamwe vachatanga kuita production munyika kana kuti vachatanga kunyatso kuinvesta kuti mari isimbe kana kuti vane zvinhu zvavachaita zvinobatika nekuti inini mazivire andinoita vanhu ivavo ukanzwa voti zvione tafunga kuda kusimbisa mari kureva kuti vakungofamba kwese kwese vakapfeka regalia vakutotanga kuda kurovana nevanhu ende vamwe vacho vazhinji kunyanyanyanya vanowanika kuma location tinovaziva nembiri yavo inenge ichiromberombe vachazotanga vakutofamba vakubhadharisa vanhu find ndivo kuti saka iwe chibhadhara find takuona uchitengesa nemari iri pamusoro. You see ndoka zhinji zvinoitika hanzi tinoda kubata vanhu vari kudova vada kutraya kusabotage currency yedu hatichadi kuvasekerera vanhu vakadaro. Azvinazvo kushata it's a good idea but nyaya iripo manje panapa yazoita kuti good idea yavo iite bad idea ndiye kuti mari haisimbiswe nechimonya monya mari haisimbiswe nekuswera muchimbeya muchititarisa kuti vanhu vari kuitei mari inosimbiswa neproduction ko evil life yavo vanhu vavo vanenge vapedza here mune makungoswera muchitenderera havaende kumabasa here makungoswera muchida kushanda kuti kusimbisa mari ameno muri Zimbabwe muri kuzvionawo sei nyaya iyi.